Makadini uri ndiri nani yenye yakangofanana yabva kupinda iyi yazotisiya nembichana zona matutsira kama azotema mihuti ndo different ndedziri kufanana yakafanana makasangana netsaona mapisa moto mudadika tii champupuri vachauya vachapisa garden nesango asi yazosiyana pakuti ndazona mikute yaparadzwa ndo pazoita udzama mikute inochengeta mvura inova ndiyo yetikuda kuti inge ichitibatsira but ndaona maparadza manje miti yegadhi yacho maita mapango emikute handiziti makapiwa nani miti iyo ndiri kumirira kuti mundipe chance mupedze mozondipa chance yekutaura sunungukai pamusoro yei ndanzwa kuti mapa excuse yekuti hamuna mari yedare asi ino yangu diki inotera mazuva ano mari dziri kuuya nemufoni saka vanhu vacho vakudada waungoti iwe unonga uchingotaura nefoni yako hapana munhu wekubvunza asi hawazopfuuri 30 or 31 saka ndine zinge ndichiuya naye mari yedare sunungukai inotaura timu zvichii chakaitika vatsaona yamakasangana naye right changamire ndichikukudzai zvikuru ndichikudza vadare vese vari pano makurukota enyu ini mandikoka kuti ndipindure ndiri kudzoka papoindi yamati machangamire pamati kwanzi nyaya yenyu yakandofanana neuyu so asi inini mandikoka kuti ndidini ndipindure saka ndauya ndakagadzira kuti ndipindure because nyaya yakandishoka yakandipazamisa pfungwa dzangu handisandamboonekwa padare rakadari nenyaya yakadaro ndofunga kama mapakota atiri tese hamana kumbonzwa ndichigadzikwa padare nenyaya yekupisa moto iyi yandipazamisa saka ndakatora nguva yangu yese kubvira pakaitika tsaona iyi ndakaresearch imi muri kutaura henyu muri mamu muri changamire tinozvikudza asi pamaissues aya atiri kutaura nezvavo emoto aya nyika yedu yezimbabwe south africa zambia ghana nigeria kenya malawi botswana tinotongwa neinonzi common law roman dutch law right mabhunu akabva kuholland wana Jan van Riebeeck wakagara muSouth Africa wakabva wakusangana nevarungu ndo pakabuda mutemo wedu wemuZimbabwe unotitonga isisu inonzi Roman Dutch law kana kuti common law saka inini changamira imimi hamuti wengi muri kuita basa renyu rekuita administer civil justice muri kuadminister civil justice, that's your job. Asi ndiri kukumbira kuti mundipe chance ndipindure semutemo weZimbabwe wakanyorwa muconstitution yeZimbabwe common law ndiyo inotitonga. Saka inini ndiri kukumbira respectfully kuti handipo pane nyaya yemunhu, nyaya yangu hainofanana neyu, hainofanana. Saka ndiri kukumbira kuti ndidini iri faire ndiyo mhinduro yangu iyi. Kana paragraph matatu kwete matatu kune mapage. Yes, because apa handisi kupindura zvese ungokandira namawezi aipo. I respect, ndinokudza changamira mandikoka kuti ndipindure handiziye zvekungoti dandi kuteerera hangu nyaya tanga kuti kuona bandari kuita kwakuri kuita fanika kuti pamba chunoti apa ndauya kundopindura ndichitarisa mutemo weZimbabwe common law. Kune criminal neinonzi civil law. Iyi civil law iyi. Saka zvandinazvo izvi civil law. Kana ndiri kuzvitaura handisi kutoratidza kuti kwanzi inini ndinoziva kukundani, asi tiri kutarisa mutemo. Saka ndo zvandiri kukumbirawo izvozvo. And then changamire mutemo wedu wakanyorwa nechirungu. Ku magistrate court, high court, supreme court vanoshandisa English, chirungu. Why chirungu? Pamusana pekuti shona ukapindura
kada kuti utaure zvauri kutaura inishona unogona kunyora kana kuti mapeji matatu zvari kureva vazanyura zvekuti munhu haasanzwisi kuti uri kuti chii. But musauko nechirungu manje chirungu chekuti de muri kunzwa. Saka ndati imimi Changamire hamundivengi, muri kuita basa renyu. Inini kana ndiri kupindura handikuwengei Changamire, handisi kukushorai, ndiri kukupindurai sezvamandikoka kuti a case to answer. But inini a case to answer ndinotarisa common law ndiyo yandinayo panapa. Ndo zvandiri kukumbira. Muchaona kuti zvakasiyana nemapindurira ari kuita vamwe vanhu, because apa tinotarisa mutemo welaw chaicho. Ndo zvandiri kukumbira. Then ndiri kukumbirawo futi Zimbabwe constitution inoti koti yega yega ina interpreter. Ukaenda kuhigh court munotobvunza kunzi uda interpreter. Saka panapa ndiri kukumbirawo interpreter anenge achidini, because pane ma-expressions amwe akaipa ekuti hapana munhu anogona kunzi uri zvimiro izvi. Saka ndiri kukumbirawo respective. Ngatichida iso zvamataura zvakanaka kwandiri, ngazvinzwisise. Mazvinzwisisa. So chirega ndida iso tine madara akawanda ada kupinda. Maybe renyu pamwe tichazodaidzirawo special day ndobva kana ndikuseni zvakamanini. Inini pano ndatisa munhu angu rakakutorwa kuti nemhosva yekupisa moto. Then chechipiri mune mhosva yekutema mikuti. Handifungi kuti izvozvo zvingangode mapeji mani matatu ihungu oro kwete. Then mondipindura kuti zvakafamba sei. Ndopedza. Saka mauntaura kuti mune mapeji 3. Hazvisiri Machangamire respectively. Handi zvemungodzimikira wedi. Maungatapureta padare ramambo. Changamire. Ndiri kukumbirawo respectively. Mukoti if you call a person to answer, ndiko kutaura kuti uri kupindura uchitarisa kuti mutemo unoreva chii kune munhu mubari wemhosva. Murizi ari kuti iwe une mhosva ane zvaanotaurirwa nemutemo. Ndo zvanoda kutaura izvozvo. Dare redu harisiri high court. Dare redu nderetsika nemagarire rechiwanhu. Saka muri kuona tiri pasi pemuti kudai. Saka handisanda kupindura ika. Imi muri kuuya ndisati ndatomboenda kupi munobva mauya. Mabva mati imini wakatema mikuti. Mamboti nyaya yako yakafanana neuyu is very easy so. Ini handisati ndagona kutaura papo. Chipindura nawo paingo wadaisa vamwe Mr. Nyamwanza. Right. Point iripo ndeyekuti kutsva kwakaita moto ndakandashanda kwe over 5 hours ndikati let me get something to eat. Ndigandigadzire chikafu. Vandabatidza moto wangu vandagadzira gure rangu orwa. Moto wakakonzerwa nechipupuri. Muchirungu common law yandikutaura inonzi act of God. Yakafanana nelightning man. Mafloods chichi zvese zvinokonzeresa maproblem izvozvo. Saka inini ndiri kuti handina mhosva. Saka ndataura kuti kana ndiri kupindurai musati ndiri kushora ipo. Ini muri kuti ngatingodzimikire kuti une mhosva. Ini ndiri kupindura kuti handina mhosva. Ini ndakanasa kugadzira gure rangu rakanaka. Moto wakabhururutswa pamakanza panext door pane mimengo ine mashizha mahombe. Saka pakauya mhepo all of a sudden ndakuti regai ndochere mvura apa yekusukisa. Padhuze ipapo mhepo yakauya iri kutenderera so nemashizha. Vaitora batani mashizha angari amwe vadonizo pamoto. Moto wakatotanga nzira yenyu yamunopfuura nayo paya. Moto wakatanga kutotsvauka. Ndozotwana tochikoroka nzi sekuru moto. Ndakapazama. Wana makanyanga vauya. Because wana makanyanga wane mapombi anofura nemugarden mangu. Kuratidza kuti inini ndine hanya kunoona makanyanga. I care about that. I was sorry. Ndakati alright. Inini garden rangu harisi kufunction mese munozviona kuchifura. Ndakabirwa mapombi angu. Asi ndine amwe epasi. Ngatoona makanyanga kuti timire kuti nyaya ino handisi kuzoti muchagona kuita sei inongena kuenda kudare here kana kuti kwete. Ini ndiri kuziva kuti mapombi atsva zveshuwa ende mandibatsira kudzima moto. Saka inini ndine mapombi ari pasi. Torai measurements. Tichere
mapombi angu ari pasi aya awasachirombe wanga uripo wakauya wakatibatsira ndikati tichere mapombi because macrop anodi anooma. I was realizing that pachirungu inonzi extenuating circumstances kuextenuata kurijusa kuti munhu haana mhosva tiri kuti ane mhosva asi haana mhosva tiri kudzora. Ndakanzwisisa kuti wana makanyanga onai mapombi atsva onai ini ndindandoda kubika saka ndinokudimburirei mapombi angu. Saka mapoints andinotaura nchangamire even though muri kutaura kuti imimi mutemo unongoti ngodzimikira kuti une mhosva yakati asi kudemocracy nemutemo chaiwo ngeyekuti munhu anopiwa chance yekutaura mapoints. Imimi changamire ini ndiri mwana wenyu hamundivengi muri kuita basa renyu rekuti administer justice, civil justice, but civil justice inotarisa kuna plaintiff. Muri plaintiff imimi ini ndiri defendant. Saka ndoda kuti munzwe mapoints angu ayandinotaura momboteerera makuti henyu ngatikurumidze kudini asi handizomano ndidaidzira. I want to answer properly. Inzwa baba Nyamwanza ndatorwa point chakonzerera moto matichampupu yakatakura moto point yo ndayanzwa hande panawo mukuti ndakazotema fuka pamba idanda 1 randakazotema apo ndinotaura point yekuti as a person, as a reasonable person, muti wa mashizha ese atsva akatsva nemoto uyu moto wati kutora nezvawo ndakatoasisa ndikati right miti iyo yakutooma saka regai ndidini nditeme hangu uyu watofa. Pamba pangu mukasvika ndine maamburera emiti panapa hamuna miti changamire panapa ini ndochengeta miti ndozokosha kwakaita miti. Saka ini miti ndakatoti uyu miti yafa ini ndiri kuda chii ndoda bangu uyu muti uyu ndakuutema ndizvo ndakaita. Makakumbirani apa ndaisaziwaba changamire ndinobvuma mhosva ipa ndinobvuma asi ini ndakautema nekuti mashizha ese akatsva yemoto ndakuregera yatati chapupu chaita sei ndotenda moto ndotenda muchakambire asi iyo yemuti iyo ndakuchupa makorokota ndiwo ndibadzireona kuombera ibadzireiwo tapota mai wangu uyo yemoto manje ndakuregererai ndatenda hangu iye mari akaita zvaakaita kuda kukanisa imimi neni saka tate atinyadzise hatikani asi uyu ndi mai wangu yemuti uyu ndi mai wangu changamire aundiona mai wangu matswere baba Nyamwanza handizvozvo chipoporisi act of God ngatikome tichidai so pamuti apa makati mapambo mangani what amwe andakazongotora akapadzurwa because miti yaidonha manje yanga ide power zekuti waitogura umwe muti pane chipisi 1 chandakazongodi usiri muti asi muti 1 wandakabvura kutema wakabvura kuoma endakatozoota uchamboraramika because muti unorarama nemashizha chikafu chinobikwa mumashizha. Saka pamuti iyo yamazotema minyoro yemumvura iyi ndopanda kuchipa mhosva mungadai makaenda kuna sabu kuona moto wapisa miti yabva yaoma saka ndakuchikumbira hangu mapangu miti yaoma ichaina upenyumba iyi ipa muno hamuna zovatondera kumbira sabu kana makandiona paya pakatooma ndakagadzira iyo gure kuti moto uregere ungada wakasvika kwaanenya kudziwanzo saka unobvisa $50. ndatenda hangu mai asi ndiri kukumbirawo sezvo nhamo isina budget haikutaurika kuti iri kuuya rini saka ndiri kukumbirawo kuti pandichauya $20 yedare ndichataura nemi kuti ndinogona kuibhadhara rini. Ndatenda hangu asi chikuru chandiri kutenda nacho makurukota ese ari pano ana mai nana baba ndiri kutenda kuti changamire wangu anzwisisa apo ndiri kutaura kuti moto wakati hom. Ndatenda hangu Sasa ini swaito zona wangu kisaiwa munda.